Hello? Handiti kazvaka zvinoreva kuti vanhu vachiri kungopareta ka? Ya, security chiri kuita sekungoshanda vavaita including community. Vachingotasira kuti mangwani gona ngangari aine gang raioparidza naro. Alright, national security ichiriko. Ya, vachiripo. Pari kubudawo mashoko ekuti Animal zvitsva uyu aidanana naPamela Chipangure. Endewo zviri kufungidzirwa kunzi angangodaro ariye zvakare akauraya Pamela Chipangure. Zvizhinji ngatipindei muvhidhiyo rezuva ranhasi. Wagomana, uyai muone zvaitaka television, Utindi TV yashata, Utindi TV yaba ganjanda, uyai kane muone. Ndadzoka zvakare nenyaya yekuguruve. Tatisusu hatingangogarika nekuti mhondi yakabatwa. Tinoda kupota tichinzwa nekuziva zviri kuitika muguruve, kuti mune runyararo here kutanga. Nokuti zvingangodaro kuti Animal zvitsva ane vamwe vaiopareta navo, kubatwa kwake vanhu torivara tichifunga kuti zvapera, tozotangazve kunzwa matsaona otanga kuitika, vanhu vachirasikirwa neupenyu. Chimwezve chatinoziva ndechekuti vanhu mushure mekunga mhondi yabatwa kudai vanoda kunzwa nekunzwisisa kuziva kuti haana here imwe information yaangangodai ari kubuditsa ikoko. Zvakarewo kubva musi wakabatwa mhondi iyi zvairatidza sekunge ari kurasika njere, ari kupenga. Saka zvese izvi tichida kutevera nanhasi kuti tinzwe kuti zvechokwadi ari kurasika njere here kana kuti kwaiva kungohwanda neglazi sedringi. Chimwezve chinenge chakonzera rinenge gakava mumasaisai esocial media inhau yefesi yakatenderedzwa panguva yaitsvagwa Animal zvitsva. Pakazotevera mashoko mushure mechinguva ekuti fesi iyi haisiri iyo yemuridzi anonzi Animal zvitsva, izvo zvinova zvakazokonzera mutauro kuvanhu kuti ko sei mapurisa atenderedza fesi isiri iyo. Endewo zuva rakabatwa munhu, vanhu vakabva vataura kuti zvechokwadi fesi yakatenderedzwa haisiri iyo. Asi zvose izvi kubva muhurukuro yataita nhasi nakanzela Kamuzondi, chokwadi chega chichabuda pachena muvhidhiyo iri ratiri kukupai. Pari kubudawo mashoko ekuti Animal zvitsva uyu aidanana naPamela Chipangure. Endewo zviri kufungidzirwa kunzi angangodaro ariye zvakare akauraya Pamela Chipangure. Zvizhinji ngatipindei muvhidhiyo rezuva ranhasi tizvinzwire imomo. Thank you very much. Monke makasimba here. Kuri seiko kuguruve baba? Guruve kuri right. Tate hatingangonyarari, toda kumbodzoka tichinzwa kuti runyararo rwuri sei muguruve umu. Kuno runyararo asi nekutaura kundita pane kakubreka kaita foni yenyu papa. iyo runyararo rwuringo asi hachirungorine pfungwa yekufunga kuti Animal zvitsva kana aitwa maoperations aina vamwe vanhu, saka vanhu vachirungori vari vigilant vachingotarisirwa kuti maybe vanogona kusangana nazvo vachisomutara kwandaita ikoko. Handitika. Hello? Handitika zvaka zvinoreva kuti vanhu vachiri kungopareta ka? Ya, security chiri kuita sekungoshanda vavaita including community. Vachingotasira kuti mangwani gona ngangari aine gang raioparidza naro. Alright, national security ichiriko. Ya, vachiripo. Zvinokudzwa izvozvo. Community iri kuitawo basa rayo. Zvinokudzwa. Pane nyaya yandaida kumbojekesa kuvanhu baba. Mumashure umo ndakambobvunza pamusoro pefesi yakanga ichitenderedzwa iyaya.
imi mukatsanangura kuti fesi ndiyo, asi chiri kuita kuti vanhu vafunge kuti aisi inhau yekuti yanga yakatorwa pachitupa, ndizvonai? Okay, ndo pandaida kujekesa vanhu vanenge vanga vasina kupanzwisisa ipapapo kuti fesi yakapikichwa paID. Zote izvi mukatarisa azobatwa fesiyo iye yakambotanga kubuda iyoiye kati kuri kwefuti nevanhu vachine vesecurity vava pane similarity yakatonyanya iyo fesiyo yake yakatorwa paID. Okay. Ya zvinenge zvaakuti kutorwa kwayakaitwa pachitupa plus vanhu vakuzoionawo mumifananidzo yemumafoni kana mumatv zvowedzera kunge zvasiyana. Apa iye paakazobatwawo futi anga akuitawo unga chimhuka chemusango mazibvudzi uko, iyo fesi yepachitupa yaya anga achiratidza kuti anga achimudiki. Ndizvo kuti kana mukatarisa nechitupa chenyu saini yamakachitora nezvamava tatotika machenjisi. Ya ichokwadi panenge patoo nemachenjisi. Right baba, ngatiuyei panhau yekunga ari kurasa njere yanga ichiitika zuva raakabatwa riya. Pane matanho akazotorwa here ekuratidza kuti vaone kuti zveshuwa akurasa njere here, nekuti semunhu aiuraya vanhu mukana wekupenga futi uripo. Ndingati kurasa njere zvakanyanya. Anoita sei? Inogona kunge frustration yakaita nekuti akabatwa asina kufungire plus kumwe kunenge kuri kunyara kwokuti anenge akuremainda zvese zvaaita, so paanozosangana nevanhu anenge pakunyarara anenge anako. Handiti nekuzamawo mitactics yekuti aone unga pamwe angarerutsirwa. Zvese zvinhu zvinogona kuwanika pasi handiti ka angamudzamirwa chiri nenyaya yekuti abatwa akuita riporo zvese zvaakaita, so anogona kakunyara pozi vamwe vanhu vakambata vanhu vagarishaniye nehama rekodi yacho akaita kufuna kutsvagwa kwaakaita aitogona kunge akambokuitira kunge munhu angaire poro anorasindera hati. Alright, ya network yangu iri kupota ichitaka kurasa. Okay. Alright, saka takapedzisira atakurwa nendege kuenda kuHarare achibva kuGuruve. Pane yakazotenderera zvakare yekuti akazotransferwa kuendeswa kuBindura Hospital, ndizvozvo here? Ipapo ndogona kutadza kujekesa because ava vesecurity commissioner vakataura panhau vachiti ari kuatrisa malocal hospital kuti tinyatsoziva kuti ndepapi chaipo, asi ndoona sekuti semunhu anga under security anofanira kunge ari muHarare, but nenyaya yeintelligence dzavo hagona kuidentifya paari chaipo, saka vakangoti ari palocal hospital. Alright, it's fine. Yara basa ravo iroro. Okay. Ngatiuye ipa kuti musi waakabatwa zviri kuratidzika nekutaurika kuti akapfurwa, ndizvo here? Homa musiri paakabatirwa chaipo. Ene abatwa kubva kuarea kwaakabatirwa kuvillage kwavagere semeeting yataitori nayo yekuita kuti mastrategy yekuti tingaite sei kuti munhu yakasire kubatwa sepakabvangobatozia samukazati ndebva asiposvika mupoint matanga tiri achiendepo, asi takazoti kuti pakubatwa makaita ndikakumhanya kakada kuzoita saka ndakakuwara bhuko, saka ndikutozoziva kuti kukuwara kwokuti akapinyuka mhanya here kana plus semunhu yanga yamhondi kudaro zvinogona kuitikawo kuti pamwe anoita kakuda kurwisa. Ndiri kurangarira pakazobatwa uyo ainzi Chidhuma uyo paakanga kuMozambique paya, kana muchikuparangarira. Saka vamwewo ndo vari kungokomenda vachiti aiwa anotomboda kuti CID iite basa rayo nekuti ari kunyepedzera kupenga.
ndinofunga kuti vanhu vakadzira basa yekuti akwanise kubusa information bhozi vavanhu vanofungidzirwa zvakawanda muguruvezi around 23 24 25 iye ari kungwadzinyika chete kuti vanhu vandiri kuziva vandikauraya i5 pepe vake nevana vavo 4 achipinza kavaurayira nyaya yekuti ndakanzwa vachindireva saka anenge ada kutoya kuti anzvenge kuti haasiri akaita mamwe masini aya but ndiye pamwe pacho pane information yandikawana yekuti mazuva akazobatwa anga kutotangira muarea yemuwadhi mangu ane munhu haasera kubva kumatrasini akapanga apurika information yekuti aidanana napanezipangura saka aifungidzira kuti mukudanana kwavo ikoko ndianogona kunge akauraya pamera chipangura aza 3 or 4 people anonzi aidanana nasamere chipangure pamela yo yes saka akufungidzira kuti mukudanana kwavo ikoko kana paine zvakaitika ndiye akaparadza kuti pamera aza family members saka ndiye akauraya vanhu kutaura akangoibhale kudenga nditoyo saka mamwe macases anga achitotaurika pamashure apa evamwe vanhu vakaurayiwa vaya zvinoreva kuti naiye ane hendi ipapapo. Ndakanzwa kuti pane vamwe vaitaura ere kunana kachita kwachiti paakazobata wachiona mufananidzo wake nezvaakaita kwaitowitinisa kuti ndiye akaita marepi yakasiya sunga vanhu nowaya akasiya sungirwa vanhu saka anogona kuti vake makesi akati ndiye vanhu vakawanda paakabata vachiona mufananidzo wake pamidia vakambosvika pejena yepativi vachitiza vaiti ndiye. Okay. Yes. Saka zvinobva zvatipa kuti munhu uyu haasaioperator ari 1 and security ichikuda kutoramba ichiita basa. No, kana atori mumaoko esecurity zvakanaka nokuda kwokuti vanoziva mashandiro avachaita naye kuti apurike information yakapedza kuvatavanhu. Aditika? Yes. Kanzela maita basa matibatsira tati aiwa regai tidzoke zvakare kwamuri timbonzwa kuti guruve kune runyararo here kubva pabatwa mhondi iyi. Runyararo rikuone kuti vanhu vanongori nepfungo yekuti dzimwe nguva anogona kunge aine game rimwe racho. Handitika about yanga iri kuitika environment yanga iri muguruve. Pane chinhu chandakakanganwa kubvunza pese apa vanhu vakarasikirwa neupenyu ava hurumende ine zvayakaita here pakubatsirawo ndufu idzi? Chinhu ichocho chakungojambwa nevanhu vari kuconcentrata nekubatwa kwemhondi. Ndingati vamiriri vamwe vehurumende vachinawo malocal leaders such as mamembers of parliament, vamwe vari nhengo dzemusangano macentral committee members vane kubatsira kwavakaita ndufu idzodzo nemapofini kusanganisira nechikafu chaidyiwa vanhu pamafunerals kureva kuti they were doing it on behalf of the government. Handiti? Yes. Aiwa zvinokudzwa baba. Handiriya. Muswere zvakanaka mutifarisiro guruve yese. Matenda. Tiri kungonamata kuti runyararo rupfurire mberi, Mwari aramba achizviratidza. Handiriya. Ehe. Thank you. You're welcome. Wagomana, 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 uyai muone zvaitaka television, Utindi TV yashata, Utindi TV yababa kanjanda, uyai kani muone eutaka njanda waya waita mukurumbira neutindi TV hamakan komana meta makumbozofambiswa wasina vana vavakuwana wasina varume vororwa nekuburikidza netelevisheni utende baba nesuo tasimuka tarirai.